manje ukadaita zvokunetsa pamba panapa unoenda kwenyu wazvinzwa ndiri zvokudhererwa nini zvimwe wako zviwanzi wazvinzwa sekai wazvinzwa unonetsa wandistresa sekai noda nditese noda ndikupe unoda nditese newe unoda nditese newe bebi ukaramba ndodanana mumzi wako ndikutamba zvangu asisi vako vari nani tumamudzi notuwanza hasha dzako dzakanyanya but shuwa mande ungamukira vodka panyara kukuhaga unogara uchinhuwa fodya ndaimbovhaira nchiti ndiwega wandoda ndaisinga uchachinja manje ini zvandikona unonetsa wandistresa sekai noda nditese noda ndikupe unoda nditese newe unoda nditese newe munhu wekupi anogara nezvikwereti just last month wakadya mari yeredi apa munhu wakuba mukuru atori mumwe mufesi hana yangu kurova cause uchandipa aids ganda raredi kuita basa rekubricha kana bhodhi yako inenge iri kuchinja inogara ichichinja naimbofunga kuroora pada ugone kubika unonetsa wandistresa sekai noda nditese noda ndikupe unoda nditese newe unoda nditese newe matatuwa ukaisa njana kamaisa pane akandiudza kuti nhumbu wakabvisa wakarova mai vangu ukatuka baba vangu kana hama dzangu I don't think unodzida tindakaita sei kusangana nengozi yakadai yawambosiyana neni mwoyo wangu wakazvimba hembe dzangu hauwache uchiti unondida uri sinzenza sekai ndikudana nenebhinya unonetsa wandistresa sekai noda nditese noda ndikupe unoda nditese newe